kuwana majority kuti titonge asakaramba tirimo Dr. Mtasa ndandiri election agent ya president ma results abuda tripa party headquarters Mtasa wangari secretary wedu administration Mtasa muripi dafona ndiri kwa rusapi komo gwenda kwa rusapi seka ma results achibuda kudai vanga aiwa zvako izvo Mnangagwa ndezvo zvako enda kumusha office vanga vabisa zvinhu zvavo zvose watofunga kuti zani yadini yaparara umwe ndotsvaka ndiani vagochi vanga ari secretary for security ndotsvaka vagochi vakati aiwa ndiri kubhindura ko iwe ndiwe security ka chef ndokwandiri aka wandakawana ari munzira ndasina mbokudza ndidelete manyika komisa ndofonera ndikana vamanyika vanga vari munzira vakadzoka pa headquarters president ofona zvakamira se kuti ndomamira zvakaita takatodini sekuti ndiri gwetanda aiziva kune close yayo kuti you must have more than 50% plus 1 ndikati imi maita 43 uyaita 47 asi pakati penya hapanodini awina saka kunoitwa run off tikanza hudza mama ndobva ndaudza mama kaitenda sei manje mama ndikati hudzai baba nditaurira baba gadzirai politburo cabinet musarangarira zvimwezi migadzirai chi cabinet asina kuda kuti muzive kuti 2008 ma results abuda vamtasa vakatiza achisema mwe vavava